Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Unfortunately, even though nyaya yangu yakareba chaizvo zvekuti umwe munhu anokwanisa kutonyora movie pamusoro pekuromba kwandakaita kubva ndichiri mwana mudiki, kuchengetwa kwandakaitwa ndichigara pamba pasabhuku, zvose zvandainge ndichiona sabhuku vachiita, uye zvekare nemukadzi wavo uyo ainge achiroya nekurovesa kwainge kuchiita sabhuku, mombe dzevanhu nemheni, uye zvekare nemadhiri avaipota vachiita nana tsikamutanda. Mine is a very long story, so the reason as to why ndichangozamawo kuti ndinge ndichikupai madetails mashoma because ndinotya kusungwa, because mukuzonoromba kwangu mukoma pane zvakawanda zvakazoitika, zvimwe zvisingatobvumidzwi pamutemo. By the time pandakazotiza pamba pasabhuku mushure mekunge kwauya vamwe tsikamutanda, saka vana tsikamutanda ava mukoma mukaona paya pavanenge vachinzi vabata zvinhu zvevanhu, zvinhu zvaizvo mukoma izvo zvinobva zvauya kwavari. It's like vanoita madhiri nevaroyi vanenge vari muvillage, then vobva vatorera varoyi vaya urombo hwavo nemishonga yavo, then urombo huyauya hunobva kwazoenda kubva kwazonogara pamazitsvimbo avo aya avanofamba nawo. Saka ndokusaka vanatsikamutanda vachityiwa nevaroyi. So vanatsikamutanda vaya vakati vauya mukoma, ndakaona zvimwe zvinhu zvakandityisa, ndokubva ndachizotiza pamba pasabhuku ndikabva ndazouya kuHarare. Ndakauya kuHarare ndisina kana munhu wandainge ndichiziva, so handizivi kuti wainge wagara here uri mweya wacho wainge uchinditeverera wekuti in the end ndaifanira kuti ndinge ndichizoromba here or what was going on. Ndakati ndasvika muHarare ndokubva ndatanga kugara muMbare, ndikabva ndatanga kuwirirana nomumwe mudhara uyo ainge achibva kuMalawi. Mudhara uyo mukoma yainge itori ng'anga yainge ichitobatsira vanhu kuuraya vanhu, I think even kutotengesa mabody parts evanhu nezvimwe zvinhu zvayaingoita zvandainge ndisingakwanisi kumbonzwisisa. Ndo yakabva yazondirombesa. Zvino by the time payakandirombesa handina kuzoromba ndiri ndega, because at that time ndainge ndava hwindi, ndainge ndichiwirirana zvisingaiti nadriver. So ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndawana mukoto gap rekuromba, but ndainge ndichitya kuti zvinhu zvacho ndinge ndichizozviita ndiri ndega. Saka ndakabva ndazomuudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita kuzadzikisa mhiko dzacho. Iyewo ainge ari munhu ainge agara aine zvivindi, akabva ati kana kuri kunzi kuromba ndokuchaita kuti ndinge ndichizokwanisa kuzowana vakadzi, nhamba yevakadzi vandinoda, it is far much better, because aiva munhu uya wekuti aijairirwa nemukadzi achitreatwa rough, ainge akaroora mukadzi ainge akanaka chaizvo, uye ainge achikontrolewa nevabereki vake. Saka akabva ati kana kuri kunzi kuromba kwatichaita ndokuchaita kuti ndinge ndichizokwanisa kuzowana mazimari, there is no problem at all. So takabva tachizotaura naye mudhara uya ndokubva azoti tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumochwari. Mukoma takaenda kune imwe mochwari, wainge uri usiku. Takapinda pamapremises acho tichita sekungewo tainge tiri vashandi veimwe funeral parlor. Ndokubva taenda kumochwari, takanorarako kumochwari. Takabva tanzi tainge tichifanira kuti tinge tichinorara nezvitunha. Iye akararawo nechitunha chake, iniwo ndikarara nechanguwo chitunha. Saka mukadzi uyo wandakanorara naye ainge achiratidza kuti she had died in a car accident. Ainge asingatarisiki mukoma, because face yake iyi yainge yakakuvara zvainge zvichipisa tsitsi, but ndakaita bonde naye. I think kuti ndakarara naye mukadzi uyu almost 5 rounds. Takati tapedza kuita zvatakaita, it was somewhere kuma 4:30 patakazobuda mumochwari muyamwe. Ndokubva tazotorwa nen'anga iya. Takati tinosvika pamba pen'anga, so yakabva yazotipa zvimicheka zviviri, ndikabva ndanzi ndipukute yangu sikarudzi, ndikabva ndazvipukuta. Iyewo friend yangu ndokubva anzi anga achizvipukutawo sikarudzi yake, ndokubva taita saizvozvo. Mushure mekunge tazoromba paya tikabva tachizotanga kuita mari. Kusvika pari zvino mukoma nashi ndidzo mhiko idzo dzandinonzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita. Ndokusaka ndakuudzai kuti mamwe madetails acho haaiti, because last year nditori neimwe family iyo yandakasvika pakunobhadhara mari. Mukoma, kana muchida kuona kuti nhamo yapinda munyika medu inhamo yakaita sei, last year ndine imwe family iyo yandakazonotaura nayo kuburikidza neumwe mukomana uyo wandainge ndichiwirirana naye, ndokubva vazoudzwa, but in secret vakaudzwa
kuti inini ndiriwo munhu akaromba, saka yainge iri nguva yekuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzangu. Saka ivo vakabva vazobvunzwa kuti vainge vachida mari kuti ndinge ndichinoita bonde nemutumbi wehama yavo wainge uri kumoshwari. Saka ivo vakabva vati mari yavainge vachida yainge iri at least $70,000 ndokubva tazonegotiata kuzonosvika ndichizonovapa $30,000. Vakaigamuchira mari iyo yomukoma, ndokubva ndazoenda kuya kufuneral parlour ndikaita usiku hwose ndichirara nechitunha ndichisika bonde nacho chitunha chehama yavo. So ndidzo mhiko dzangu idzo mukoma dzandinofanira kuti ndige ndichizadzikisa. Ivedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kana muchida kuona kuti nhamo yapinda munyika, hanzi ndakaenda ndikanotaura neimwe family yainge iri pakati pekuchema in secret. Vamwe hanzi vainge vasingatozvizivi, only the close relatives, they were the ones that knew about it. Hanzi ndokubva tataurirana, vakabva vati vainge vachida mari yavaida, but ndikazovapa $30,000 kuti ndirare ndichiita bonde nemutumbi wehama yavo. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ko ndingaregererawo seiko sekuru vangu even though vakafa, uye zvekare ndingaregererawo seiko baba vangu, because baba vangu vakasvika pakuzviziva kuti ndo zvainge zvaitika. Amai vangu vakazosvika pakufa vasingazvizivi, uye zvekare ndichigara ndichithreateniwa nababa vangu pavainge vachiri vapenyu, vachinditi kana ukangoudza amai vako chete kuti ndo zvakaitika, iwe ndinokutema nedemo. So zvakaitika mukomana chindi zvekudai. So inini ndakabatwawo chibharo nasekuru vangu vainge vari baba vainge vakabereka baba vangu. So vakati vandibata chibharo kudaro ndainge ndiine 13 years, ndokubva ndazobatira pamuviri ndikatonozvara mwana wangu. But ivo manje baba vakabva vachizomanikidzira, vakabva vati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichipomedzera umwe ainge ari mukomana wemombe ainge achishandira sekuru. Mukomana uyu I can say kuti it was by the grace of God, because akabva azotiza. Angadai akasungwa nanhasi uno, angadai ari mujeri akasungirwa mhosva isiri yake. Mushure mekunge atiza mukomana uyu, iye ainge achibva kuMozambique, haana kana kuzombowanikwa zvekare. So mukoma mushure mekunge mukomana uya atiza, mimba iya yakakura, ndokubva ndazonobetserwa mwana wangu wekutanga. But ndairamba ndichingothreateniwa nababa sezvo vainge vachizviziva kuti sekuru vainge vakandibata chibharo kuzonosvika ndichizonobatira pamuviri. Vakabva vati kana ukangoudza amai vako ndinokuuraya. So zvinhu zvekuti zvinondirwadza. So ndichiuya panapa ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoita sei? Mwana wangu ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza here kuti izvi ndo zvakaitika, kana kuti ndikamuudza zvinokwanisa kuzotomurwadza? Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu yazvinorwadza. Hanzi ndingaregererawo sei baba vangu even though vakafa nagogo nasekuru. Apa chinondirwadza hanzi ndechekuti amai vangu vakasvika pakufa chokwadi vasingachizivi, vaingofungidzira kuti ndakabatwa chibharo nemukomana uyo ainge achishandira sekuru vangu ari mukomana wemombe. Asi ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. How can she find healing? Uye zvekare hanzi zvinoita here kuti mwana wangu mukomana wandakazozvara after that incident, zvinoita here kuti ndinge ndichimuudza kana kuti hazviite? Ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo navadzimai vangu takamboita almost 4 months pachirestaurant chedu tichidyisa vanhu nyama yembwa. Zvinhu zvainge zvakaoma panguva yacho iyoyo, kana mari dzekutobhadhara rent pashopu ipapo tainge tisingatombokwanise kudziwana. Ndo apo pandakazongopiwawo idea nevamwe tsano vangu. Saka tsano vangu ava vane musikanzwa variko kujoni uku. Ndakati ndataura navo ndikabva ndati tsano, mwedzi uno ndikuona sekunge muchatotibatsira zvekare kuti tinge tichibhadhara rent. Saka tsano vakabva vati imi kwamuri ikoko munoreva kuti hakuna imbwa here dzekuti munokwanisa kungobata mukadziuraya? Vanhu votofungidzira kuti ibeef. Saka pavakandiudza izvozvo mukoma, ndakatongoti tsano izvozvo hazviitike ende hazviko. But zvinhu zvekuti ndakazongoramba ndichizvi
ndichizvifunga kudzamara ndichizonotaura neumwe muzukuru wangu uyo watinoshanda naye parestaurant. Mukomana Nashi takazopatrola huri usiku tichitsvaka imbwa yekuti tinge tichizokidnepa zveshuwa. Takazoti taiwana imbwa iya tikabva taikidnepa ndokubva tazoislota imbwa iya. Izvi takazviita for the first time. Mudzimai wangu ainge asingazvizivi, but tsano ndakatovaudza kuti tsano kunoku hakusina kumira zvakanaka, panapa tava kutoslota imbwa. So takabva tazoslota imbwa iya. Mangwana acho makuseni takatongosvika parestaurant. Mudzimai wangu ainge atori nemazestresses kuti musi wacho iwoyo mari yekuti tinge tichienda kunotenga huku uye zvekare nebeef yainge ichazobva kupi, because zvinhu zvainge zvakaoma. Ndosvika paya tiine nyama ndikabva ndati yainge iri beef. Akandibvunza kuti nyama iyoyo tainge taiwana kupi. Ndakangotsika mukoma ndokubva tazongoramba tichingozviita kudzamara one day mudzimai wangu ndazomuudza kuti nyama dzose idzo dzataiuya nadzo tichiti yainge iri beef yainge isiri beef, but yainge iri nyama yembwa. Mudzimai wangu akarutsa mazviwa, akarutsa Mukomana Nashi. Mukomana Nashi ndo zvatakaitawo izvozvo. Ndinoda kungoti Mwari vange vachitiregerera, but panguva yacho zvinhu zvainge zvakaoma. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi dai Mwari vakwanisa kundiregerera nekuda kweizvo zvandakaita. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma dai hangu ndakaziva zveshuwa, dai ndakaziva haitungamiriri. So inini ndakasarudzawo mukadzi wangu ainge akazvinakira, but ndakati ndazouya naye ndamuintroduce kuna amai vangu. Amai vangu vakabva vati mukadzi uyu wandainge ndati ndiye wandainge ndichida kuwana taikwanisa kuzonetsana pamberi apo. Amai vakabva vati munhu uyu nerunako rwake urwo rwaainarwo iwewe uri munhu asina chaainacho zvinokwanisa kuzokunetsa. But ndakabva ndangoti zvimwe kuda amai vainge vachindinzwira godo. Mukoma I then went ahead and I married my wife. After I had married my wife zvinhu zvakabva zvamboti omei kumusha, but I suspect kuti mudzimai wangu ipapo ndopa akatotanga kutondiitira zvechihure tichiriko kumusha ikoko. Ndakabva ndazouya kunoku kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa this was about 3 years ago, but mudzimai wangu aiva nedzimwe nguva dzekuti aita kana akaenda kunoshanyira hama dzake foni ainge asingabati. Dzimwe nguva aitopinda online obva averenga mamessages ako, but aizomapindura mamessages iwawo the following morning. Waitoti dzimwe nguva kana ukada kumuitira video call aibva atodropa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvatanga kundirwadza. Ndobva ndashanda nesimba ndikazoti chiuya kuno Mukomana Nashi kumusha zvinenge zvainge zviri nani kuhurirwa nemukadzi usingazvioni than kuti ange achikuhurira uchizviona. So ndakabva ndazoita kuti mudzimai wangu ange achizouya kuno. Mudzimai ndokubva achizouya kunoku kuSouth Africa. Akati auya kuno for the first time in my life, ndakati ndichinobata foni yake mukoma ndokubva ndazonoisa palaptop. Sezvamunoziva kuti kunyange usina password palaptop mamwe mapicture anobuda. Ndobva ndatoona kutoti mainge mutori nerimwe picture akatorara mulodge umwe murume. Ndakabva ndamubvunza, haana kana kumbondinyepera mukoma. Akabva ati iwewe handiti unoziva kuti I even have my own child, saka mwana uyu ndinofanira kuti ndinge ndichimuchengeta sezvaunoziva iwe. That is what she told me. So Mukomana Nashi kubva ipapo kusvika pari zvino kana foni yake handitombobati, mwoyo wangu unogara uchingorwadza. Ndinogara ndichizvibvunza kuti does it mean kuti ari kuramba achingondihurira here? But chandava kusafira ndechekuti mukadzi wangu akanaka mukoma, ende ndinoti kana ndakamutarisa kana ndikatanga kufunga kuti kurambana kwandichazoita nemudzimai wangu anobva azoroorwa maybe neumwe murume anenge aine mari, because ndozvaanondiudza. Dzimwe nguva anototi unozviziva here kuti iwewe pose pandinofamba ndiri ndega vamwe varume vanotoburuka mumazimotikari avo kana mumazibenzi votondipfugamira vachitoti please chingobvuma kuti unge uchiva mukadzi wangu, but nekuda kwekuti iwewe ndinokuda. But even though ndichikuda, what you need to understand, iwewe haukwanise kundiafoda. Akandibudira pachena akati iwewe you cannot afford me. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Muri yeZimbabwe ndikukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. How do I let go of my beautiful wife? Kana mukamuona imi munyazokuzviona kuti mukadzi uyu zveshuwa aripo uye akanaka. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu.
hanzi ndiri kufira mafufu segonzo asi ngativabatsireiwo mucomment section. Let us speak with him in the comment section. Regedzai tivha taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. It was last year patakabva kunoku kuSouth Africa tikabva taenda kuZim, takatorawo mafone numbers pane imwe channel, so takabva tazoenda kwasekuru vaya. Takati tasvika kwasekuru vaya vaya mukoma, takabva taudzwa kuti sekuru vedu ivo vaiita zvekutamba makasa, saka vakabva vachizonoromba. Saka mukunoromba kwavo vakatora chikwambo ichi vakachitora chiri 1, so vakati vachitora chainge chiri chechikadzi, but zvikwambo izvi zvakazogumisidzira zvava 2, saka ndo zvikwambo zvacho zviri kutinetsa mukoma. Hakusi kunzi kuna sekuru uko kwatakaenda sekuru vacho vainge vachiita zvemagic kwete mukoma. Ini ndakatombochiona chikwambo, like there was this other day ndainge titori busy ndichitsvaira, saka ndakabva ndangonzwa kuti mumba mainge muine munhu ainge apinda. Pandakatendeuka mukoma, ndakabva ndaona kamwe kamukadzi kainge kari kapfupi. Kamukadzi aka kakangoseka ndokubva kanyangarika. Murume wangu akazotondiwana ndainge ndakakolapsa, akandibvunza, ndakati ndichida kunomuudza, then ndikabva ndanzwa izwi rakanditi kana ukangotaura ziva kuti uri kufa, ndokubva ndanyarara paya. Saka dambudziko rinoitika kwatiri nderekuti isusu sevasikana vakazvarwa mudzinza tinoti paya kana tapedza kuita bonde, it's either tinosema kuzodzokorera kuita bonde kana kuti unotanga kuvaviwa kusikarudzi, then hanzvadzi dzedu zvekare ndo zvinoitika. Ivo vanototaura kuti havakwanise kutorara nevaroora vedu more than 1 round, vanenge vosema kana kuti vanobuda tumwe tumapundu pasikarudzi dzavo. Zvinhu izvi ndo zviri kuitika mudzinza. Woti munyama here iwoyo. Zvose izvozvo takanozviudzwa uye zvekare tikatorakidzwa sekuru vedu, but dambudziko imari. Mari ndiyo yatisina, because pakanzi pari kudiwa mari iyo inokwana kuita 8,000 US, inova iri mari yakawanda yekuti hatikwanise kuti tinge tichiiwana. So handiziviwo kana kuine umwe munhu wamunoziva anokwanisa kutibetsera. Semhuri tingatenda chakwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kurombera makasa, then vazukuru vako vobva vazotanga kutambudzika. Zvakaoma hazvo vedu we.